Munhu ari normal ane maoko 2 nemakumbo 2. Then how many fingers do you have? Maoko nema fingers chinwani. Dissolve! Dissolve. Maoko nema fingers chinwani. Bozi maoko ndo nema fingers. So how many fingers do you have? Munhu ane 5 ma fingers eku rogoro gorudyi. Ne 5 fingers eku rogoro ruboshe. Nema 5 fingers ari kumakumbo nerimwe side foot. Kana munhu ari normal achinzi ane maoko 2 nemakumbo 2. How many fingers do you have? I've got 20 fingers. Are you sure? Yes. Sure ere mgoma. Tiverengereyo. 10, 20. Munhu ari normal ane maoko 2. Right? Nemakumbo 2. How many fingers do you have? Anenge ine 20. Anenge ane 20. Anenge ane 20 mafingers. Ndiverengereyo mdara. 10 kumaoko, 10 kumakumbo. Are you sure? Munhu ari normal ane maoko 2 nemakumbo 2. How many fingers do you have? Ane maoko 2. Ane makumbo 2. How many fingers do I have? Ane 10. Are you sure? Ayo 20. Kana umakumbo kune ma fingers, maoko kune ma fingers kuti. Ndine 10 fingers. Right, munokwanisa kutiverengerawo ere? Zvigumwe. Neshoneka ndine chirungu. Akungoverenga chero zvamuri comfortable nazo. Motsi, miri, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pfumbamwe, 10 handitika. Tobva tine zvimwe 10 zviri kuzasuko. Saka takati 10 plus 10 zvinotipa 10. 20. 20. Are you sure? Ndizvo ere 20. Chirungu chaita kuti ichi? 20. Oh, saka mune 20 fingers. Ndine 20 fingers. What is the difference between a diary and a dairy? Diary ne dairy. Question inorema nekuti dairy yatoti dairy pane dairy yekuti daily basis pane dairy yekuti daily basis. Why are you running? Why are you running? Pane dairy yekuti daily basis koya dairy rekuti idairy remukaka. Mukoma chakupedzisira sera tichienda toda kuti muti tinzire tsumo yedu ine muchiona muise muchirungu. Kure kwegava ndokusina mutsupfu. Far away from the gavi there is inochi black fruit. Far of the fox, no trouble, no trouble. Hands na mkoma, far of the fox, no tsupfu. Tino tiempeles nesuo tiribunyasha zairema iwe zichirwadza. Aiwa, toda kutenda ndokupata zviswa nashe. Toda kutenda avo vari kutisponsor pavidhio rinori veNicolian Inclusive baba. Tatotenda nekutandara kana wanga wakwanisa kuona nezo vidhio rinoriwo usati waita subscribe, usina kulike, usina kana kupa kana comment. Aiwa, usati regerereka. Ko ndokuti support wako kwacho zvichitoendeka zvichitofaya zvichitobida. Ndini wenyu tinoitwa Slick wemakomedi Kozvazara. Nyika yakupera saka fambirai Mwari, musawanze kuda mari muchisiyawo mari, musatevere shamwari, tyai nehama, mutorwa ane hanganwa, enda unofaira kumwa mvura kwete doro, nekuti endai kuchikoro munozoshaya zvine musoro, siyai goka madrugs ako.